Sara pavana hero basa. Mudzimai wawasirwa uyu anganzwa nekukuzhumugwa nekutambudzwa nekubatwa zvibharo. Vana vanga vorarama nekunobidirikira kumisha yevavakidzani. Mavanga noudyire ndo kwakave kudya kwezuva mumusha iwowo. Zvotsvimbo yavatambidzwa iyi otokakama chewe. Sara pavana ndati hero basa. Tumwedzi twakati kuti itotu takamirira manyaradzo. Wotokakawa mai ndiwo nechimbo. Ziva kuti panyaradzo ndo pachanyatsopiwa chimbo kuna akakodzera. Kana uchida kunanzva rusero panyaradzo, wotosunga dzisimbe machewe, wotoita madanha kumudzimai iyeyu, wotenga tuponzi, womuvhara-vhara tumavanga, womutsvukisawo, osimba. Paanozosvika manyaradzo, munhu wese anenge achiziva kuti unozvigona. Vana wotengerawo tunonanzi netunonaka netuhwitsi uchikanda-kandawo mudenga uchigarisa pamafudze. Panosvika pamanyaradzo, aiwa vanhu vanenge vokutemba. Sara vana ndati hero basa. Vavakidzani vaishaudwa nanyamufi okumbera ruregerero musha wodzoka mugwara. Matanga anganzwa nekunyenyedwa nemushenjaya ogadzirisa Sara pavana. Kudhibha kwatakatorombidzwa kuenda nekuda pamuromo kwanyamufi. Mangwana chaiye shikako unotaurirana nasabhuku, mohwisisana, motaurirana, totembedzwa zvakare kudhibhisa, togoonawo kuwanawo mabagwe nenzungu panogovegowo vamwe. Sara pavana ndati hero basa. Ndiwe chivimbo chamangwana, ndine chivimbo chekuduchamisa musha uyu. Uchasimudzira musha iwowo kubva muguruva mawanga wati gwadada. Ukazvitadza izvi panyaradzo pachapiwa anozvigona. Sara pavana ndati hero basa. Poetry time.